what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether, I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that, in the system. That's all. That's all. Taigara mumako Zimbabwe Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe Taigara mumako Zimbabwe manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira makomo Zimbabwe manya Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Chirongwa chatinokupai chirongwa chiri kutera nhoroondo dzevarwi vehondo yerusununguko. Tinoziva kuti vamwe munongoziva mazita, vamwe makavaona, vamwe makanzwa nezvavo, asi basa ravakaita munenge musinganyatsoziva kuti pavakafamba napo ndepapi. Nekudaro isusu chirongwa chino chiri kutera matsimba emagamba evarwi vehondo yerusununguko. Munogona kunge muri Povo panguva iyoyo sezita raishandiswa, vana Mujibha, vana Chimbwido. Chirongwawo chenyu zvakare chamunoti aiwa inini ndine basa randakaita mukusunungura nyika ino, tibatei tinouya ikoko togara pasi totaura. Iyi inhoroondo yakakosha, haina kukoshera imimi chete, haina kukoshera mhuri yenyu chete, asi kuti yakakoshera mhuri yeZimbabwe. Nhasi tiri kupi? Nhasi tiri kumarondera uko kwatateera rimwe gamba tikati aiwaka Samaita, regai tigare pasi titaure nemi, musiirewo zvizukuru pamwe nemhuri yeZimbabwe basa guru ramakaita mukusunungura nyika ino. Iye zvino tinoziva murume watigere naye ane basa raakaita even kubva 1980 kusvika pazuva ranhasi, asi nyembe idzodzo taakumbodzibvisa. Tidzokere titaure nechikomana chichikura chichinzi Samaita kuti chakazvarirwa kupi uye chakakurirawo kupi. Samaita, makadi zvinhu? Tiripo makadiwo Tapfumani. Ndiri mukanya. Mukanya? Aiwa, pakanaka mukanya. Handitika. Kuri sei kuno kumarondera? Kumarondera kwakanaka. Handitika. Aiwa, tinotenda Samaita nekuti gamuchira. Sekutaura kwandaita kuti chirongwa chitati aiwaka Samaita havangaende muvhu nebasa ravakaita, ngavachisiire isusu mashoko acho kuitira kuti zvizukuru zvinozongoclicka button. Handimoziva kuti kwaane internet mazuva ano. Mazuva ano aiwa tinoziva. Zvinongobaya button vanoti ndisekuru vangu ivava, ndisekuru vangu. Ongo. Tinotenda nekuti gamuchira. Ndoda kudzokera kumusha Samaita. Kumusha kwamakazvarirwa ndekupi? Ndakazvarirwa kuno kumarondera pasi pamambo Nyandoro. Nyandoro muno mumarondera. Marondera. Kuchionana. Handiti. Mhuri yekwaMutinhiri yekwababa venyu yakakura zvakadii? Mhuri yekwaMutinhiri haina kunyanya kukura zvayo. Vana baba vedu vakaberekwa vari vatatu. Baba mukuru, baba vangu nemunin'ina wavo nehanzvadzi dzavo nhatu. Okay. Haina kukura zvakanyanya mhuri yacho. Handiti. Kwozoti imimi kuna baba venyu nezita ravo baba neramai yakakurawo sei mhuri? Kuna inini ndakaberekwa ndiri mukomana mumwe chete nevasikana vatatu uye ndiri gotwe. Okay. Mufamily medu baba vangu vainzi Vajonga. Vajonga.
Jonga Mutinhiri. Handiti. Igore ripiri sezvinhu zvakanga zvisina kunyorwa pasi ndinonzwa kuti ndiri wa1944. 1944. Handiti. Muchikura tinoziva kuti ukaona paita vasikana kumberi uku kwozoita mukomana Gotwe, mamuri spoiled ka? Zvakanyanyisa. Zvakanyanyisa. Attention yese pamukomana. Pamukomana Handiti. Zvino mukomana wacho ndokuvazomboitawo misikanzwa Ndokusiya vabereki futi. ndokusiya Handiti ka. Saka panguva iyoyo toziva kuti dzimwe dzenguva zvikuru zvanga zviri kure kana zvanga zviri padhuze zvichina nenzvimbo, vaJonga vakakwanisa here kukuendesai kuchikoro ende maenda kuchikoro chipi kana makawana mukana iwoyo? Ini ndakatanga chikoro pamusha chaipo pachionana ipapo paNyandoro. Paive nechikoro padyo pekuti kuva padyo kwacho kwaitozombotikanganisei kutamba kwedu nekuti kungobuda taiti tikarovha mudzidzisi aikwanisa kuuya kumba kuzoona kuti chii. Zvino pamwe tainge tambonyeba kuti kurwara kwosvikawanikwa kwakutamba uri kutamba panze munhu yamboti ambomuka achiti ari kurwara asingade kuenda kuchikoro. Paive padyo Handiti. ndokwandakatangira chikoro. Asi nenguva ndakazombonogara nehanzvadzi yababa naatete kuMondoro, kwai kumusha kwavo. Ndikabva kuMondoro ndikaenda kuHarare kuHighfield. Yes. Kumuzukuru wana baba mwana waatete ivava vandakanga ndichigara navo kuMondoro. Ndikadzidza kuHighfield. Kubva papuraimari paTsungai ichizoenda kuHighfield secondary. Mufiyo kanguva iyoyo ndo tingati mai hotbed yezvematongerwo enyika zvazvakamira sei? Chaizvo. MaHighfield ndo maive ndingangoti ndo mandakatanga kuzivawo nekunzwa zvematongerwo enyika ndiri mwana wechikoro kudaro. Taitiwo nguva dzekumaweekend uku kunenge kuine marali aiitwa nevakuru vemazvematongerwo enyika. Taiendawo tichinoteerera zvinenge zvichitaurika ikoko. Kusvikirawo taakutozvidawo kukanzi kune mastrike, vanhu havasi kuenda kumabasa, zvikoro hazvisi kuvhurwa, kune mademonstration. Taizowanikwawo tiri mukati mazvo izvozvo. Isisu nguva idzodzo pakutanga taitoitira kunakidzwa, kwete kuti tainzwisisa kuti chii chiri kuitika. Kwatiri zvaitova kunakidza kungoitawo misikanzwa iyoyo yekuti tinenge tisina kuenda kuzvikoro ende kunenge kuchidzinganwa nemapurisa. Zvimwe zvataionawo mumafirimu tainge taakuona sekunge tinogona kuzviitawo tichinetsana nevachengetedzi vezvemutemo, mapurisa. Saka vakuru panguva vaishedzera misangano yamainopinda kana muchiri kuvarangarira ndanani? Inini ana Joshua Nkomo nguva yeNDP nekuda kwekuti baba vangu vakanga vari active. Okay. Baba vangu vanga vari active chaizvo. Joshua Nkomo, ana Ino Singala ndiye akanga ari favorite wangu inini, Ino Singala. Inda. Nekuti aitaura zvine simba
ende aikurudzira mheremhere chaizvo ende mheremhere taifarira ndesaka kuvatauri vanga vasingatye vachitaura zvavanoda Inosingala ndiye akanga ari favorite yangu. Makazobva Myfield muchinanga kupi? Ndakazobva Myfield ndakatozobva Myfield ndakutobuda kunze kwenyika. Zvakaitika ndezvekuti sezvandataura kuti takatanga tichiita sekunakidzwa. Inini ndiri Myfield ndakatanga kuva active zvakanyanyisa kune zvematongerwo enyika, sezvandataura kuti baba vangu vakanga vari munhu akanga ari active. Saka kune vechidiki uku ndakanga ndakuwanikwa ndiriko ndichienda kumisangano yevechidiki, imwe yaiitwa usiku, ndichitumwa nevakanga vari vakuru nguva idzodzo. Zvinhu zvakafanana nekunokanda mapamphlets, maleaflets anenge achikurudzira zvekurwira nyika izvozvo izvi. Isu tiri vamwe vechidiki vaitumwa usiku tichingonorasa-rasawo tichiitira kuti vanhu vagofuma vachizviona kuseni vachinonga vachiverenga. Saka izvozvo zvakazondisvitsa pakusungwa. Ndakasungwa nemapurisa. Igore ripi? 1962. Okay. 1962 ndogore rakabhanwa sapo. Ndakasungwa asi ndakanga ndiri mudiki. Kaundi yekutanga ye-Unlawful Organization Act ndakapiwa sentence ye6 cuts, ma-strokes ndakarohwa. Kaundi yechipiri yakanga iri ye-attempted murder. Ndakarohwa 8 cuts. Nguva idzodzo baba vangu inini vakatama kubva kuno kumarondera. Ndokubva vakatanga vaenda kuchitomborwizi vachida vaida zvepurazi. Saka makore iwayo vaiti kana uchida purazi wainoita wainzi master farmer, unonogara papurazi, pamunhu ane purazi, uchitrenwa kurima uri ipapo. Saka baba vangu inini vakateera mukwasha akanga aine purazi kuchitomborwizi, ndobva vanogara ipapo vachiita training yavo yezvekurima. Asi havana kubudirira kuwana purazi nenyaya yekuti vakanga vachitukana nemadhumeni, zvokusateerera hurumende zviya. Angari madhumeni echirungu? Madhumeni anga ari vatema, asi ainzi ma-LDO ndo vaiva varungu vaisupervisa madhumeni. Saka ivo havana kukwanisa kuwana purazi, asi munina wavo akawana. Akapirwa purazi kukuruve kwainzi kuSpoliro nguva iyo. Vadaro ndokubva vafunga kuti havakwanise kuramba vagere papurazi remukwasha. Ndokubva vatsvaga pekugara mudhuze mamachirawo
chirau inoganhurana nechitomborwizi. Saka ikoko vana Sabhuku vavakataura naye ndokubva vapa pekugara. Ndokubva vaenda kunogara ikoko. Ini ndakatozoziva ndichibvawo kwaIfield pari paholiday. Ndichiwana ndichinzwa kuti baba vakwachirawo. Akutendawo kwachirawo kumusha. Ndingangoti ndo mabviro andakaita kwaIfield. Yeah. Imbonitsanangurai pakurohwa 8 plus 6 dzinoadhimiswa sei makadzi aya? Nokuti umbaro ombozorora here kana dzongonzi ta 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 vairova sei? Unorohwa dzese nguva imwe chete. 6 idzodzo ndakarohwa nguva imwe chete. 8 idzodzo ndakarohwa futi nguva imwe chete. Vanzi buda uende? Ini handina kunzi buda uende. Because dzekutanga idzi ndakarohwa ndakanga ndichine mafurther charges. Ndichine dzimwe mhosva dzakanga dzichiri kutongwa. Ndokubva ndangorohwa ndokubva ndagara imomo. Ndakamirira kutongwa. Pandakazorohwa 8 ipapo ndakaregedzwa. Ndakanzi buda uende. Asi vakanga vatokanganisa futi nekuti ndakanga ndichine macharges. Saka vakandiburitsawo nebayera vakanganisa. Zvekuti pashure penguva yakada kuita se1 hour vakanga vakutonditsvaga. Asi ndakanga ndichizviziva kuti vakanganisa. Ndakanga ndakutotizawo futi. Zvekuti vakasvika kwese kune maadhiresi avaiziva kubvira kumusha ikoko kwachirawo kwacho vakasvika ini ndisati ndasvika ikoko. KwaIfield kumba vakasvika ini ndisiko. Nekuti ndanga ndichitozviziva kuti ndichatsvagwa. Saka ndakatanga kungonzvenga-nzvengawo ndiri muIfield imomo. Muri imomo? Ndiri imomo. Mamwe macharges acho anga ari echi? Mamwe anga ari sabotage. Inini ndakadzidzira kugadzira petrol bomb. Okay. Ndiri mwana wechikoro muIfield. Saka inini ndakazonodzidzisawo vamwe kugadzira mapetrol bomb. Saka zvakaitika apa nyaya yangu yaatempted murder. Ndakazorohwerwa 8 cards. Baba vangu pavakanogara kwachirawo vabvumirana naSabhuku vavakagara nawo. Chief Chirawo achibva anzwa kuti kune munhu akadari anonzi Jonga Mutinhiri akugara muno. Chirawo akati handiri mude munhu kumunzwa nezvake muno munyika mangu. Anokanganisa nyika yangu nenyaya yezvematongerwo enyika. Saka vaisungwa baba vachidzingwa vachinzi ngavabve munyika mangu. But vaisungwa ndichiona manje. Ndakandako imwe nguva vakasungwa ndiri paholiday ndiri kumusha. Kandwa mujipi yemapurisa ndakatarisa. Ndikasara ndichichema neshungu. Kuti baba vangu zvavakuitwa izvo hazvisiri izvo. Saka nekudaro ndakagadzira petrol bomb. Ndokubva ndanorikanda mumba maChief Chirawo. Ndokubva ndanopotsera muya apo. Basi makanga musina munhu saka hapana munhu akakuvara, hapana munhu asi yakangotorwa seattempted murder. Asi imba yakatsva? Imba yakatsva. Saka wakazviziva sei kuti Ambrose ndiye akanda petrol bomb? Pakuinvestigata apa vakasvika pane vamwe vandaitamba navo
vakanga vachiziva kuti ndo urongwa hwatakanga taitaiwo ende ini ndakazviita vakangorohwa nemapurisa vakabva vataura iyo vamwe vacho ndakatanga tatoita tiri tese asi mashandiro emapurisa anguva idzodzo hameno kuti zvichiriko here izvozvo waiti ukanga wabvuma mhosva iwewe wonzi kana usingadai kuti tikutonge nemhosva iyoyo bvuma kuva mufakazi uve witness uchiroverera vamwe vako saka ndo zvakaitika izvozvo mumwe wandakainga ndinaye akanga amira sewitness akundiroverera ndichiramba mhosva yachiti takanga tiri tese. Saka amai vaiti chi mwana ari kuita zvematongerwo enyika kumurume ari kuita zvematongerwo enyika iwo upenyu hwavo wanga wamira sei? Amai vainetseka vaitambudzika asi hapana zvavaikwanisa kuita nekuti mweya wakanga uri munyika mweya wakanga watowopo vaingotambudzika kudaro ndikuyeuka imwe nguva yandaitsvagwa mapurisa akasvika amai vari pamba vakabvunzwa kunziko ari kupi Ambrose amai vakati handizive zvikanzi muri kunyeba imi ndimuri kumubikira muchimupa chikafu imi muri kuti hamuzive sei tikakaona kamwana kenyika kakuti taakukauraya manje ndikuyeuka kuti ndichinzwa kuti ivo vakapindura vakati urayai kazvenyu imimi kandi muchakwira kudenga nenyama kureva kuti vakanga vatofinwawo kuti izvi zvaakuitika izvo mapurisa acho aitsvinyaka aivhaira tinokauraya tinokadi saka ivo vakazotenge vatozopindwawo nemweya iwowo kuti allright chauya urayai zvenyu imika muchaenda kudenga nenyama mabuda maakutsvagwa moziva kuti inini panapa ndaakutsvagwa kumba kuchaendeka makananga kupi? Ndakatanga tichigara musango sango rekupi? Kwachirawo. Taigara musango ndokwandiri kutaura kuti mapurisa aiti muri kuvapa chikafu mai vakanga vaigadzira chikafu votakura vachiita sevari kunosuka ndiro kurukova votakura nechikafu mundiro idzodzo vonosiya chikafu kurukova ikoko vodzoka vakatakura dzimwe ndiro dzavanenge vasuka ikoko isisu toenda tonodya taiziva kuti pane chikafu toenda tonodya chikafu pavanozouya zvakare kuzotora ndiro dzedze vanonge vachiuya nedzimwe dzekusuka vachiuya nechikafu vachidaro saka takatanga tichigara musango ndaive nevamwe vangu mumwe ainzi Robert Chifura mumwe ainzi Leonard Chabvuta Gondo Augustine Tapera Chifura asi mapurisa akazosvika pachinhano chekutora baba naamai vese ndokusara pamusha pasina munhu atorwa vaendowa navo kuChinhowe. Ini ndazviziva izvozvo kuti ndo zvaitika tichizvinzwa nemumaraini muvanhu ndakazofunga kuzvipira kuti baba naamai varegerwe. Saka ndakaenda pamusha ndikati kana vauya
vanouya vondiwana ndiripo vobva vandisunga zvavo. Excuse me. Okay, it's Asi sezvineiwo kuita kufanika hameno zvazvakangoita iro zuva randakati ndaenda pamusha kana mapurisa acho akauya anondiwana ndiripo vakauya zvechokwadi asi vakabva vauya nababa naamai ndobva varegera. ivakatokuonai muripo? Ndakandisipo zvangu. Oh, okay. Asi vakaregera. Ndakatozodzokawo ndichisvika ndichiona varipo vachiti vaita sei wazofungei. Ndikati chiregai vandisunge zvavo ndiende zvangu pane kuti vashungurudze mimi. Apa vangatotorerwa nyaya yaAmbrose kuti ari kupi? Saka musiwo wakasiya vabereki ndakatorara pamba. Havana kuuya, vakazoya kuseni chaiko. Vakasangana mapurisa nemasoja vakasvikokomberedza musha vachibva nekusango kwataigara ikoko ndokwavakabva nako kana kuti vakanga vane information hatizivi. So vakasvika vachibvunza kuti Ambrose ari kupi. Ndakatogarawo zvangu panze naamai ndikati ndiri pano. Vachindiona havana kugutsikana kuti ndini. Nemutumbi wandakanga ndinawo kamukamirika ndakanga ndinako ndaive mutete ndaive mudikowo zvangu. Zvikanzi ndiwe iwewe? Ndikati ndini. Ndosungwa ndobva ndasungwa paipai. Asi vabereki vakatambudzika zvakare nekuti ndakaendwa neni kuseri kwemba. Tiri kuseri kwemba kuya ndakabva ndapiwa ndakutaurirwa mhosva dzangu. Tikusungira mhosva dzekupisa musha, dzekupisa chikoro, dzekudambura tambo dzemafoni nekupwanya ma-signals, mabhodhi ema-signal along the pipeline, the railway line. Izvozvo takazviita, takafamba netsoka kubva kuChinoi tichidimbura mafoni tichipaza masaini ese ari munjanji. Kusvika kwaMurombedzi takasvika kuseni tara tichizviita izvozvo. Ndingangoti ipapo ndo dzimwe dzenyaya dzandakazosungirwa idzodzo. Asi inini nekuti ndakazopa ndiroti ndakasungwa ndikabuda ndikazonga vachinditsvaga kudaro ndikazowanikwa zvangu, asi ndakazobuda futi ndikasungwa futi kwaIfield. Ndakasungirwa pachinamhura paigara Joshua Nkomo. Ndakasungwa ipapo nenyaya dzakadza dzekwaIfield manje, dzidzodzo dzemapetrol bomb idzodzo ndiri suspect. Saka ndakabva ndati pandakasungwa pakunyoresa statement ndakabva ndachinja zita. Handina kuzonyoresa rekuti Ambrose. Ndakati ndonzi Andrew. Raive zita rangu zvaro iroro rekubhabhatidzwa. Asi ndakanga ndichiedza kunzvenga kuti
vasati zvibatanidze nezvekuchinoi ndikaendwa neni kuSouthampton police station. azakanzi Andrew Mtiniri. Andrew Mtiniri. Okay. Kupi kunobva kupi? Ndobva ndataura zvekumarondera manje kwanyandoro ndobva ndinobva. Ambrose Mtiniri unomuziva? Aiwa, handimuzivi. Wezera rako akaita sewe? Kati aiwa handimuzivi, takawanda. Kwamtiniri takawanda, saka wewa mukutaura uya handimuzivi. Ipapo ndakanzi paSouthampton police station, ndakanzi iwewe takukupa mupurisa anoenda newe une chitupa. Ndikati chiri kupi? Ndikati chiri kumba kuHighfield. Saka takupa mupurisa anoenda newe, unomuratidza chitupa chako. Kana usiriwe Ambrose anobva akuregera ikoko. Asi chitupa chako tikaona chakanzi Ambrose, wasungwa, unobva wadzokwa newe pano. Ndikati zvakanaka. Apa chitupa ndaiziva kuti changa chisiko zvacho, asi dai chainge chiriko chaitenge chakanzi Ambrose. Saka ndaibva ndatongozviroverera ipapo, asi ndakabvuma kuti handi. Saka pakashayikwa motikari, zvikanzi unoenda nemupurisa. Mupurisa uyu akanga aine bhasikoro kubva kuSouthampton police station. Tiri kufamba apa ndaiti kumba kuLusaka kuHighfield. Saka takafamba tichimbotaura nyaya tikafamba. Ini ndichifamba iye achimbokwira bhasikoro rake achichovha mbijana. Kusvika pastage yekutanga kumbochovha achienda kadistance. Ndabuilda confidence maari manje kuti haasi kutiza uyu, ari kuda kunotora chitupa. Kunotora chitupa. Ndokubva tafamba tasvika paHighfield Cocktail Bar opposite the cocktail bar yekuHighfield. Kwaive nemashops ana Mutesva, paive neshopo futi yaMai Chinamano ipapo. Zvino Mai Chinamano ndakambogara nawo. Pataipuwa mabasa ekuchengetedza vakuru, ndakambonochengeta pamba pavo. Saka mupurisa waye akati chirega ndimhanye ndinoorganiza transport pamachipisa because uzonosvika kuLusaka uko zvonesa. Iwe uchifamba netsoka kudai tingatoswera tichingoita. Ndikati zvakanaka. Saka akakwira bhasikoro rake achovha achienda mberi. Ndamuona kuti aita kadistance ndobva ndacrossa road. Road yekubva kuHighfield kuenda kuHarare town. Ndobva ndasvikopo, iyewo akazocheuka akatoona ndakupinda mushopu maChinamano. Ndapinda mushopu muya Mai Chinamano aiziva kuti ndakanga ndasungwa. Zvikanzi kuri kubva nekupi? Ndikati mai izvozvi ndiri ndakatosungwa ndichine mupurisa. Pamwe anogona kutondisvikira muno. Zvikanzi saka uda kudini? Ndikati ndiri kutotiza. Zvikanzi chibuda nekuseri uko. Ndobva ndabuda ndobva ndaenda muSendraini. Kwamachipisa ndatobuda ndaenda. Mupurisa uya akanodzoka zvetokwadi akandoona ndaningirika, ndobva apinda muya kubvunza Mai Chinamano. Asi ndakanga ndatoenda kai. Mai Chinamano neungwaru hwavo vakati zvauri kundibvunza izvo hazvinei neni. Zvekutsvagwa musungwa wako ungamubvunze kwandiri mushopu. Ndopandakabva ndobva
ndakaenda kumba kwemwe mukuru ainzi William Karati anga ari official yemusangano ari munhu mukuru. Ndobva ndasvikumutaurira nyaya yangu zvikanzi saka toita sei, ndikati handizive ndatouyawo kwamuri kuti ndo mamiriro azvaita iwai. Zvikanzi alright, chigara pano kusvika takuwanira pekugara ende tinogona kuronga kuti ubude munyika ungade. Ndikati handinoda. Nguva idzodzo kuti isusu musangano taiziva kuti kune vamwe vari kuDar es Salaam, kune vamwe vakatoenda vataitoziva nemazita kuti Ningi akaenda, Ningi akaenda, Ningi akaenda, asi kuti vari kunoitei takati tisina ruzivo. Saka ndakaswera kumba kwaiye Mukarati ndokubva azonditora akaenda neni kuOld Highfield kwandakanosangana naJames Chikerema. Ndobva Chikerema nyaya yanga ataura kusvika ndiye mwana wandaitaura. Zvikanzi alright, chimutora iwewe ndione motikari uenda naye pakati. Ndokubva ndatorwa ndobva ndaendeswa, akaenda neni kwaMutanga, kuna Mutanga Brothers. Ndokubva ndatorwa ikoko nana Mutanga, ndobva ndanosvika pane imwe imba kuOld Canaan yaigara girlfriend yaMutanga. Zvikanzi ndobva ataurirwa ndakukangana zita rake mudzimai, zvikanzi chengeta mwana. Ndobva ndasiyiwa ipapo. Ainzi Viki. Viki akanga ari active musangano zvakastereki. Zvikanzi chengeta mwana uyu. Saka ndakagara naViki almost tingangoti svondo rese ndichigara kumba kwake Viki. Aive munhu nguva aibuda achienda ndichigara ndiri mumba chete, asingabude. Ndokwandakazowera ndichitorwa ikoko kumba kwaViki naye Mukarati, ndichibva ndapuwa tsamba. Apo ndakaa ndabatana zvino nemumwe mukomana ainzi Alexander Mangarai, achiriko ari kuBulawayo. Zvikanzi tsamba iyi kana ukasungwa, tsamba iyi haifaniri kuonekwa, asi tsamba iyoyi uri kuenda nayo, unosvika nayo kuRusaka. Kana wasvika kuRusaka munosvikopa Musarurwa, Willy Musarurwa ndiye munhu wamunofanira kutambidza tsamba iyoyi, akwete mumwe asi Willy Musarurwa. Lusaka, Zambia. Lusaka, Zambia. Ndobva ndatorwa ndobva ndaendeswa kuClan Transport, ndokusvikopiwa kune mumwe driver manje weClan Transport. Zvikanzi ndanowana. Igore ripi? Which year was this? This was 1963. Apo yakanga ichiri federation, waikwanisa kusungwa futi yanga isiri Zambia, yaive Northern Rhodesia. Waikwanisa kusungwa nemapurisa ekuno iko kuNorthern Rhodesia kwacho. Saka takapinda murori muya
matransport eclan tiri kudaro ndobva tatomwa rwendo rwekuenda uyu driver yaanenge aitogara achishandiswa basa iro raaiziva zvekuita nekuti taakusvika kumakute aive usiku takatasumuka kubva muHarare zuva raakunodoka usiku taakusvika kumakute pane paakamira zvikanzi burukai panapa kumana mufamba netsoka nemusango meno zvazvinoita komana ndofunga Mwari nemudzimu vanochengeta kune shumba kavera zvikanzi inini ndinonomira kumberi munongoramba muchifamba nemusango chete asi musarasike road muzive kuti kune road indine ndiri muroad ndakamira pamberi ndobva tafamba uyu mumwe wangu wadaive naye Alexander Mangaraiwe akanga ari munhu anga ati kurei and akanga akangogadzirirawo so akanga aine banga raakangovhura ndora akanga achifamba akavhura banga tichifamba tiri vairi nemusango kusvika tanosvika kumotikari iya takatobva taiona iyo yanga yakabatidzawo magezi akasi akamira tasvika paipai ndobva tapinda ndobva tacrossa kusvika munorthern Rhodesia tacrossa border Chirundu takusvika takupinda muKafiwe pane kadhorobha kanonzi Kafiwe ndobva taburutswa futi zvikanzi muno muKafiwe munopfuura netsoka ndinoona kumirirai futi pamberi ndobva tafamba ndobva tacrossa muKafiwe ndobva tanokwira futi motikari yedu ndiswawo taakusvika kuRusaka ndobva atiratidza zvikanzi ndiyo Lusaka masvika wakomana kwamuri kuenda chiburukai apa hapana chatinoziva neRusaka yacho hapana katika tangonzi munotsvaga ofisi yeZAPU Lusaka taburutswa uyu aenda shama tochidii pana apo tayambirwa kunzi muchenjere nekuti kuri kurwiwa kuRusaka uku UNIP neANC yaHerry Nkumbula vanhu iva vari kukuwadzana zvisingaiti topondana chaiko saka mukawira mumaoko eANC munokuvadzwa nekuti isisi tiri kuwirirana neUNIP ende mayouth edu ari kutomborwawo neANC ari kusaidhi reUNIP saka mukasangana nevanhu vanokubvunzai kuti muri veUNIP here rambai munongoti hatisi muri veZAPU here rambai futi asi tsvagai ofisi yeUNIP ndobva tatsvagawo tabvunza ofisi yeUNIP ende mufunge takapfuura nepasi peofisi yeANC yacho tisingazive ndobva taenda kuUNIP tasvika kuUNIP yakanga yanyorwa tapinda muyana ndobva tazvindudzisa kuti tiri kutsvaga kune ofisi yeZAPU tabva kuHarare kuSalisbury anziwo ndobva tadaidzirwa ainzi Mainza Chona
anga ari secretary general weUNIP. Ndobva ati kwesena tangompinduro ndokubva afonera kuoffices apo kunzi kune vanhu vari kuno so true. Ndobva zapo yatumira motikari ndobva tatorwa kuya ndobva taenda kuoffices apo ndobva takumbira kuti tingaonawo anonzi vamusarurwa here taasingavazivi. Zvikanzi unovadi kati aiwa vatarayirwa kunzi tivaone iva vakanga varipo vamusarurwa ouya paya mabva kupi tabva kuShrewsbury. Zita rangu mapiwa nani? Tapiwa na William Mkarati. Zvikanzi ndini musarurwa vamanzi mumuzovu naMkarati. Akaita sei Mkarati? Chimiro chake aive munhu aichengeta ndebvu. Tamudescribe zvikanzi nomuziva ndi hapana chaakupai ndokuburisa tsamba ye yati ndewedza tsamba ye yanzi tinopa musarurwa. Vaverenga tsamba ye ndobva tapiwa motikari pa zvikanzi siendeswa endai. Ndobva taenda kunonzi kumatero kumba iri kumatero ikoko. Zvikanzi kana masvika ikoko muchatengerwa chikafu mozvibikira kumana modya makachenjera munobika mega. Zvinhu zvese zviri kwamapoto chii munongoshandisa imo ndokwamuchagara ikoko. Tosvika kuya taakutobikawo tiri vairi. Nenguvawo mazuva ari kufamba ndofunga after a week ndobva tajoinwa nevamwe 2 taa4 ivava vaibva nechekubulawayo taa4 tagara zvikanzi imimi vakomana makatanga kusvika imimi muchaenda kuDar es Salaam. Ndobva takwidzwa bhazi vatapiwa mari. Zvikanzi mukange masvika kunonzi kuMbeya munoburuka ikoko kuMbeya ikoko motsvaga futi kune ofisi yedu. Ivo vanhu vedu vari ikoko tichafanira takavataura kuti muri kuuya. Takafamba kure kuMbeya kubva kuLusaka svika pabhodha reTunduma kirosa bhodha tasvika kuMbeya taburuka. Tibvunze hapana watiri kunzwana naye mutauro yachinja. Havadi vanhu vacho kutaura chirungu. Vanhu vekutanganyika yanga ichiri Tanganyika isati yaTanzania. Tanganyika havadi kutaura chirungu. Tagotaura navo chirungu vanobva tobva pauri kufuratira kuenda. Ndobva tazongoonawo munhu watakangofananidza kuti uyu anenge wekwedu. Iye wachiona nekudzungaira watiri kungoitawo anga achitori munhu akanga auya kuzotitsvaga. Ndokubva ati mhoresa nechindevere takati singagoni. Asi maizoti language day kumuka. Saiziva kuti chindevere todaira paya. Ndobva atitora zvikanzi ndauya kuzotambira imimi handei kumba. Iwe ndiwani totaura paya tienda kumba. Munhu akatitambira ipapo ainzi Abraham Kiwani. ndobva tanoita mazuva tiri ikoko.
ndobva tazokwidzwa bhazi kuenda kuDar es Salaam manje kubva kuMbeya kure futi ndobva tasvika kuDar es Salaam takatona takamirirwa pabhazi chaipo tichibva tatorwa tichibva taenda kumba. In 1963 kai the same year taakugara kumba kweya akanga ari representative wedu nguva iyoyo ainzi Mandlela, Benjamin Mandlela ndiye anga ari representative weparty Dar es Salaam imo. Ndo pakaperera gore redu ra 1963 kupapo. 1964 gore richitanga ndo pandakanzi nini iwewe wakuenda kumilitary training kuSoviet Union. Okay. Uchaenda negroup iyi pane vakanga vasvika vaisanganisira Robson Manyika naAkim Ndlovu. Ndobva ndanzi ndowaunoenda navo ivavo nevamwe vatakanga taonawo vari kuDar es Salaam. Saka takazosumuka tiri 6 tichienda kuSoviet Union. Tanga kukwirawo ndege kekutanga maive nezvemo imomo maive nezvemo imomo kubvira kutangisa kudya chaiko takusangana nezvinhu zvitsva zvega zvega zvatisingazivi zvasiyana nezvekwachirawo zvaiuya namai kugadhini zvasiyana kwakuuya knife and fork wakuda kudyiwa nabasa ipapo kuti uzive kuti chekutanga kudya appetizer hatizvizive kazvisezvo kuchizoya chii kuzouya chii kwekupedzisira yango confusion yega yega. Funny enough nevakuru vatakati nawo futi zvaivanetsawo futi uchitokana kutarisa kuti ndikopi pakaipa. Ndobva takasvika kuYemen. Ndobva tachinja ndege tapinda mune imwe tisu ava tasvika kuMoscow. Takabva tangotorerwa pandege ipapo tichipinzwa mumotikari. Chachirunguka tapakati pevarungu manje varashenzi tapakati pevarungu tabva taendeswa kumba zvikanzi pamuchagara pana panga pakatogadzirwa mabedrooms anga ari 3 tairara 2 mune masingle beds imo. Remangwana racho kwauya madhokota kuzotiexamina health. Kubva tangobudirirawo tese takati right. Kwabva kwazouyawo vamwe vemashops vane mbatya masutu majazi bhutsu kunotonhora
tiri kuedzeswa zvakaitwa zvakaunzwa kumba. Okay. Tiri kuedza tiri kumba iwe traya izvi zvakwana ka 2 pairs dzake dzesutu 2 pairs dzake dzesutu nejas overcoat 2 pairs dzebhutsu masocks zvemukati mashirts nematai hamuna kuwa nechiheti here chimwe chavo chii neheti dzechando tapiwa uko manje taakudzidzisana manje chikafu chinosetwa table taakudzidzisana manje kuti foko inobatwa sevakomana tinodi tiri kudya navo tange tinavo marashenzi acho tairo nevaitishandira mumba imo ndobva tagara kuyako training yazotanga takutrainwa tatanga tichiita iri theory tiri mainstructors vaiuya kumba ikoko tichiita theory politics marxism leninism yataikurudzirwa ndo yataidzidziswa izvozvo tabva imomo takutanga kudzidza zvema-explosives itheory chete but zvimwe taibva taratidzwa zvedu zvakafanana nemafuse nemadetonators nema-TNT blocks mablocks ema-explosives kungoti muone chete kuti ndo zvinotaridzika sezvizvizvo tazopinda mumaweapons futi marifles aya dzirongouya kumba mofunda itheory kudismantla kucleana kuassembla disassemble and assembling theory tozotorwa zvino toenda manje kufield kufield manje taakunoridza futi dziya idzi taakushandisa ma-explosives taakugadzira ma-explosives because ma-homemade taifundiswa how to make explosives from zvinhu zvinokwanisa kuwanikwa zvimwe zvatinodya you can still make those things taakutozviita kuya zviri practical manje taakuenda kurange kunopfura taakuita tactical formations mafomation ekuti kana muchifamba munofamba makaita sei kana muine uwanda hwakadii munofamba makadai weapon handling zvese zvaapractical manje taakuzvibatanidza asi theory tinayo chete through and through munoona sei kuti nyika inonzi ripe for change chii chamunotarisa kuti muzive kuti nyika yezvinezvi vanhu vaibva vakukwanisa kuti tikati komana ngakufiwe vanozvipira zviri zvinhu zvamunotarisa ko iyemi chii chamunofanira kunge muchiita kukuridzira izvozvo kuti zviitike kuti vanhu vazokujoinai mutange kunge muchirwa muine vanhu vamwe chete muchigara nevanhu nekuti imimi munenge muchiita sehove iri mumvura kana muri mukati mevanhu manhu ndo mamunoraramira
hamugone kufamba makatakura zvese zvamunoshandisa. Zvimwe zvacho munofanira zvekudya munofanira kuzviwana muvanhu. Kuwandiswa munofanira kuwandiswa nevanhu muchiwanda mavari ivo. Saka munenge muri sezvinoita hove mumvura mukati mevanhu. Zvese izvozvo munozvigona sei? Munofanira kunge muchiita sei, muchibehave sei? Kana muchirikuruta vanhu munovheta sei vanhu ivavo? Zvese izvozvo theory yedu isi yanga yakati wandei. Yanga yakati wandei. Munofanira kuziva kuti izvo muvengi wamuri kunorwa naye ane mauto, ane mapurisa, ane zvese zvinonzi state. Imi muri kuenda imomo kunorwisana nestate yacho, hamuna chamunacho. Kusara kweruzivo chete ndo rwamuri kutakura nevanhu munavo vari kudii kwenyu. Asi vanhu ivo vanoda kutungamirirwa. Asi kutungamirira vanhu muhondo inogona kunge vanhu vachifa hakusi nyore. Unofanira kutoti vanhu ivavo muvaprepare, muvagadzirire vave vanhu vanofunga semi, vagodawo nyika yacho madiro amunoita imimi ndokuti muti maane vanhu. Vanhu vari kufamba zvavo ava vari kufambawo zvavo vasi venyu. Munhu anotowinwa kudivi kwako. Munhu anowinwa nenzira idzi dzakati ndo zvimwe zvataidzidza izvozvo. Zuva nezuva waiti kana vachikutrena vanhu vaya unoenda uchibengenuka wega uchitobengenuka uona kuti akomana zvinoitika kazvedu. So training yedu yakaita 10 months tiri ikoko. Ndobva ndadzoka kuDar es Salaam. Zambia yakanga yaZambia manje. Vawana independence yavo muna October 64. Anditi? Yeah. October 1964 vawana independence yavo. Saka yakanga ya independent. Asi tiyeuke kuti vanhu vakanga vawana independence yavo nepolitical struggle. Havana kunge vaenda mumasituation akafanana neatakanga taakuda kupinda isisu ehondo. Saka kuti vanzwisisewo izvozvo zvekuti vanofanira kutsigira zvinhu zvakafanana nekurwa zvanga zvisiri mavari izvozvo. Zvachose zvanga zvisiri mavari. Ivo vatungamiriri vedu chaivo vakanga vasingafunge zvekurwa. Vaifunga zvekuisa pressure kuhurumende Ian Smith kuti abvume kuenda kunonegotiate. Saka nguva idzodzo vanhu vakanga vakatrenwa vazhinji vanga vasina kunge vaine chaiyo yatingati military fanika yatakazenge taita isisu. Vaine ruzivo rwema-explosives. Kunzi vanouya vachiita blow up bridges, buildings and so on as a way yekuisa pressure
kuti mutaurirane, kutaurirana. Saka ine ndingangoti isusu ndisu takatanga kuzoti kwakuru ko anditi takati makatotidzidzisa kurwa here ngatichirwaika. Vakuru vakanga vachizeza nyaya yekudeuka kweropa. Vakuru ndanana ndikureva vana Chikerema na George Nyandoro. Nyaya yekudeuka kweropa vakanga vachiizeza, asi handizive zvangu kuti training vakanga vatiendesa kuti tinotraina kuti tigozoita sei. Saka isi takatinga kushoropodzawo nyaya yekuti vanhu vanongotumwa kuno kumusha uku vachisvikosungwa vamwe vacho. Tinotrainwa kungonosungwa chete kumusha nekuti hausvike kuno kumusha uku ukasurvivor. Unosvika kuno kumusha unofanira kugara naye vanhu vavaiziva ivo. Wotanga kuidentify wega target yawe, zvinhu zvinofanira kuitwa blown up, wotanga kuoperate. Munosungwa chete. Ende vakasungwa makomrezi akawandisa. Isusu ndokutanga kutaura kuti vakuru izvi hapana zvatiri kuita. Hapana zvatiri kuita. Ngakurwiwe kumusha. Ivo vakafunga kuti tinorwa nei. Tinorwa nei. Ende muri vangani? Tange tiri vashomawo zvechokwadi. Kati asi hondo yabakati tinodzidzira kaisisu. Guerrilla warfare inorwiwa nevashoma. Toenda tichikura. Ende kurwa kwedu hakusi kuya kuti mirane papa ndimirane kuno kuti tirwe hayo. Isusu takatraina kuti muguerrilla warfare munonyangira muvengi, momurwisa nguva yaasingafungire, hamumirepo, munongotawo zvekuparadza zviya izvi, mobva mabva ipapo motiza. Ende munenge muri vanhu munenge makatogadzirira muchienda kunorwisa. Pamuri kunorwisa ndimi munosarudza nguva yekurwa, ndimi munosarudza pekurwira, ndimi izvozvo hamufaniri kusarudzirwa nemuvengi. Izvozvo ndimi munoinitiata zvese. Muchienda kunorwisa pakadaro ipa munogara masangana kuti tikangorwa chete akomana kana tapa signal yekuti ngatitizei, hazvina mhosva kuti uri kuenda nekupi, asi pekusangana mune matoronga kudhara kuti ukatiza wakadai tofanira kunosangana pakati. Izvozvo zvinoitirwa kuti havakwanise kana vachida kuteera, mumwe akaenda akadai mumwe akaenda akadai, havakwanise kuteera vese. Ndikashoma kana mashandisa element yesurprise inokurudzirwa muguerrilla warfare kuti mufanira kusurprise muvengi. Havakwanise kukuteera, hazvimboitika izvozvo. Modaro izvozvo muvengi anenge aine dzimotikari, anenge aine dzindege, anenge aine asi anofanira kurijuswa kulevel yenyu imimi yekuti afambewo netsoka. Asashandise motikari, asashandise ndege. Zvese zvanga zviri part of training. Munozvikwanisa sei izvozvo? Munozvikwanisa izvozvo nekushandisa nzira dzisingagone kufamba zvinhu zvavo izvozvo izvo. Kushandisa masango, musingapinde motikari, mune cover yendege,
yekuti ndege kana iri mudenga haione munhu ne muri pasi pemiti muri papi and so on. Zvese izvo kushandisa nyika sezvairi terrain and unenge uchirwira munzvimbo yauri familiar yaunoziva yamunenge makaidzidza muchinyatsoziva kuti kunoku kana mvura yekunwa chaiyo inowanika pakati chakati vanhu vacho vagere sei zvese izvozvo. Saka hatimirire kuwanda tiri vashoma kudaro tinogona kurwa tiri vaviri tikazvipa target yekuti vaviri toti isisu ngatiti pazuva rega rega kunofa musoja wemuvengi 1 magrupu evanhu 2 ari 10 tizoreva kuti tinokwanisa kuachiva kuuraya masoja emuvengi 10 pazuva inenge iri target yamune makapana iyoyo. Saka ndiyo type yehondo yatiri kutaura isisu kwakutotanga kutsanangurira vakuru kuti vanzwisise kuti zvinoitika zvechokwadi. Vakazotiwo nekuzouyawo unilateral UDI, Unilateral Declaration of Independence, yakaitwa naSmith 1965. Ipapo ndipo vakaona kuti kana Britain yacho haichamukwanisa Smith kuti vamudai hachisiri colony yemaBritish, atodeclarewo yake independence, not loyal to the Queen. Saka hapasisina wekupa pressure yemabhemu muchiti tinogona kupa kumaBritish kuti vadaidzire constitutional talks haichashanda. Ava vakuru ndopa vakatoona kuti aiwa nzira yatosara vakomana ava vari raita, nzira yatosara ipapapa kurwawo mani. Ndokuchitanga manje drive yekurekruta vanhu kuno kumusha vachishandisa musangano nekuti sezvakaita ZAPU yakanga ine mastructures kakuno vachishandisa mastructures aya kurekruta vechidiki vachibuda ikati ndo pakanyatsotanga manje kuti kwakutozorwiwa chaizvo kuno kumusha. ZAPU kwandakanga ndirini yaifanira kunge iri iyo yakatanga kutonga muno muZimbabwe, asi yakakundwa nekuda kutadza kuona mamiriro enzvimbo enyika. ZAPU yakanga iri among the top 5 liberation movements dzaisupportwa neOrganization of African Unity, kuti ANC yekuSouth Africa, MPLA yekuAngola, FRELIMO Mozambique, SWAPO Namibia, naiyo ZAPU 5 ndo dzakanga dziri ma-liberation movements akanga ari recognized neOAU achisupportwa neOAU. And
iwo maorganization ari 5 vainge vaine kuwirirana kwakanga kuripo kekuziva kuti muvengi wedu mumwe chete kuSouthern Africa. Okay. Tinofanira kunge tichimurwisa zvekuti Mozambique Frelimo payakaliberata Tete province kumusoro yakaapproacha ZAPU kuti chiuyai mune obstacle Zambezi kai chiuyai mucrossere nekuno kutete kuno kwatakaliberata isisu mozofamba muchienda kwenyu kumusha macrossa Zambezi. ZAPU haina kutora invitation iyoyo, havana kuitambira zvikakonzera mhirizhonga nekusawirirana mupati zvakazolidha kuti vanhu vakaita sana Robson Manyika anova iye akanga ari number 2 kuna Aki Mdlovu. Aki Mdlovu ndiye akanga ari I think chekutanga ndechekuti ZAPU haina kuita armdoing inonzi Ziprai. Yakanga ine department yanzi Department of Special Affairs. Okay. Yaihedwa naChikerema ndio vanga vari mukuru wayo, but vatingangoti aive commander ipapapa aive directly involved manje ndiAki Mdlovu achiteerwa naRobson Manyika. Paissue yandanda kutaura yekuMozambique ZAPU paisina kutora nhingi kuaccepta invitation yanga yabva kuFrelimo vanhu vakaita sana Robson Manyika akabva abuda because haanga asingabvumirane nezvaanga zvakuitika ipapo kuti vari kurambirei kuenda kuMozambique zvine advantage kwatiri. Yes. Ndobva abva kuZAPU ndokubva aenda kuZANU Manyika. Mungade kuziva kuti nguva iyo vakawanda vanhu vakanga vari kuZAPU vakazongosiyawo ikoko nekuda kwemaitiro akaita saiwayo anenge angangorerekera kusarudza rudzi. Okay. Yeah. Kusarudzana kuti tikaenda nekuku vachawanda ndevava isisu tiri vashoma hatisina chedu vese vana ini ndanga ndiri kutraining ndakanga ndiri role yangu main one yanga iri kutraining ndakatraina vanhu vakawanda vese ana Solomon Mujurwa ndini ndakavatraina inini ndiri chief instructor kuZAPU. Vese ivava vakazobva ana nhari ana ani vakatozobva kuZAPU vachienda kuZANU nekuda misunderstandings akaita saiwayo yekuti zvaidzoka zvoratidza sekunge vanhu vari kusarudzana. Yakasvika nguva yekuti OAU
akati yakuda kuva involved munyaya dzetraining. Ndongo yakapa Tanzania nzvimbo matraining camps. Zapo ikapiwa in fact yakanzi anenge atanga kuita marecruits anosvika 200 anobva apiwa camp which will be sponsored ne-OAU. Inini ndiri mumwe wevanhu vakainitiata iripo operation yainzi Operation Chukua. Chukua in Swahili zvinoreva kuti take, tora, ndo kuchukua ikoko. Saka as a way yekurecruita, marecruits vanhu vanga vasingauye voluntarily vanga zvichida kunetsa kuti vawanikwe nhamba yanga ichidiwa. Ndobva kwanzi ngakuitwa Operation Chukua kuZambia. Kumanikidza kunenge kumanikidza vanhu vekuZimbabwe vari muZambia vatiza vaende vanga vasinga Zambia mane population nazvino iriko big population yevanhu kuno. Saka vainge vari kumusangano vaizara vanhu vachiuya asi kuenda training kuhondo kuvanga vasingade. Saka zvikanzi ngati ndowatorwa decision yekuti ngatitei vanhu vekutobata kwazvo. Ndokubva tatanga Operation Chukua kuti vanhu vaingodaidzwa kuti sevari kuenda kumusangano vautongoti vakomana toda kurwa toda nyika yedu here udzewo hapana achadzokera kumba kuma. Kubva panapa taakutoenda kutraining. Ndo zvimwe zvacho vamwe vaingwa kudzimba seni kusiku kokoko handishama. Vanhu ivavo vaiti vauya kutraining kucamp kwatakanga tapiwa izizvo. Chekutanga chaicho kwaitova kumuprepare munhu iyeye nekuti vamwe vaitiza. Asi vamwe taizogona kuvaconverta chaizvo kuti vatopedzisira vatovawo ndivo chaivo vapamberi. Ndo rainge riri basa ranga rakatarisana neni kutraining camp iroro rekusuka kubvisa pfungwa tupi zvato twese kusiya munhu munhu anoda kurwira nyika yake. Izvo zvinhu zvandakanda master zvangu training zvakanyanyisa. Ndinofunga nekuda kweeji unoziva kana ukaita zvinhu uri mwana mudiki uchangobva kuchikoro unenge chekutanga discipline yacho obedience unenge uine yemwana iyayi. Saka unenge uine discipline chaiyo and then maorders unotoareceiva sezvaari ende uchazadzisa sezvaari. Saka imwe advantage yandakaita inini over vamwe vakanga vachiuya vanhu vakuru vakambainge vasenza mumakambani aidii so ina handina chimwe chinhu chandakamboita chiri kunze kwechisoja ichocho chandakadzidzira kuSoviet Union. Handina rimwe basa randakaita futi kusvika nyika yasununguka. Ende handina imwe training zveyandakaita iri kunze kwaiyoyo yakanga iri thara chaizvo yaitwa nemaRussians. Yakandiumba nditi ndive zvandiri izvi yakandiumba. Ndakazokurawo ndiri muorganization
kudaro kusvikira ndava kwazova nezipra special nigiyai special affairs department yatransform manje into an army the Zimbabwe People's Revolutionary Army ZIPRA ichikomandwa naNikita Mangena. Nikita Mangena akatraina kuAlgeria 1965 to 66 akadzoka 1966 akazvidistinguishawo ikoko kutraining. But Nikita Mangena akamboshanda ari pasi pangu ari instructor, inini ndiri chief instructor. But obviously akazokurumidzawo kuidentifyiwawo vachiona zviri maari ndobva azongokurawo akaappointwa kuita commander weZIPRA. Inini ndikazoita number 2 wake ndiri chief of staff weZIPRA. Zvekuti kufa kwakaita Mangena achiurayiwa nemuvengi vakawanda vaifunga kana neniwo aifunga kuti ndini ndichapinda mubhutsu dzake dzasiyiwa naMangena, asi hazvina kuzoita saizvozvo because ndanga ndiri chief of staff, ndanga ndiri number 2 wake. Asi kwakazoappointwa Lookout Masuku akanga ari commissar. Akazoitwa commander. Vatafumane chandirekerera zvimwe hatigone kuzvidonongodza nemazvo kuti pachiri padyo. Ende unogona kukanganisa futi kugara zvakanaka kwevamwe. Saka zvimwe tinoita tichimbosiyirira. Nyaya inodzokera kuya kwandataura kwakazoita kuti ana Robinson Manyika vapedzisire vabva ikoko. Ndingangoti zvimwe chetezvo zvakaitikawo kwandiri. Saka asi hazvina kundikanganisa nekuti takanga tisina kufambira zvigaro, takanga tafambira nyika. Nyika yakauya. Handizivi kana muine mibvunzo yamungada pa operation yekutora nekumanikidza vanhu makasucceed. Takasucceed. Nhamba yataida yakasvika. Tikavatraina vakapedza vakauya kuzorwa munyika. Izvozvo zvaive neadvantage yazvo
vanhu vatakamanikidza isusu vainge vari vanhu vedu chaivo 100%. Okay. Kune vanhu vaibva muno muZimbabwe murudhizha vari vedu, muvenga akanga akutora advantage akutumirawo vamwe yakutraining. ya kutumira kwatiri ari munhu wavo anoramba ari wavo asi ari mukati medu. Ende zvavanga vachiita kana makambonza chainzi maSelu Scouts chai, Yes. ivo vaimutraina kunoku ozonzi chitiza uchienda kupi unojoina ikoko. Imimi paanosvika munhu uya uyu muri kumutora semurecruit ka, Yes. kutanga kumudzidzisa kumutraina iye achizviitawo murecruit, anenge ari trained kudara obva azoita semunhu ari intelligent sterek anobata zvinhu. Ende munokwanisa kukurumidza kutomupa nepekushandira position kumuita commander because munofunga kuti akanga ari asteric munhu uyu kutraining uku anga ari outstanding, kandi muri kutraina munhu akatrainwa kare Ane mission. ane mission yake. Saka zvanga zvisiri nyore kuvabata vanhu ivava kuti usho, zvanga zvisiri nyore, but operation Chukua yanga ine advantage iyo yekuti vataiziva kuti ava ndevedu, hapana atumwa apa. Okay. Hapana atumwa apa. Ava vaibva kunoku vamwe vaitumwa. Saka pafirst group iroro ramakatanga kutora nekutraina makari deploya sei? Deployment haina kuchinja. Deployment haina kuchinja, aingo the same methods dzataingoshandisa idzodzo. Taivadeploy vakadaro vari vega. Okay. In different groups. Remember that tairwa in small groups. Tatisingarwe in big formations. Because tatisingarwe zvekuholder ground. Tairwa tawear down muvengi kusvika apera. Maconvinsa vakuru venyu tomboti mapoliticians kuti no, isusu takaenda kutraining takadzoka and this is what you are supposed to do. Zvombo process yekuti muzowana zvombo muzoti tave pari nani kuti taakutuma vakomana kuenda kunorwa, makatanga sei kuwana zvombo zvekurwisa? Ivo mapolitician ndivo vakanga vaine macontacts, ndivo vainotsvaga zvombo. Isu taivataurira chete kuti dai tikawana chakati nechakati nechakati, ivo voenda vonotaura nevanhu vatainge tine ukama navo, sezvakaita vana Soviet Union vakanga vatombobvuma kuti trainer vaizobva vatitumira vatipawo zvombo. China yakanga kune vanhu vaitrainawo China futi. China yaisupplyawo zvakare zvombo. Saka takambotanga tichirwa tine masmall arms chete. Tine masmall arms. Zvakatozoenda zvichinjawo nenguva. Takuintroducewo maheavier weapons. But vaitipa iva mabhururu edu iva. Handitika. Na Soviet Union nana China. Okay.
taigara mumakomo mumakomo yevondo aiwa taimanya takabatesa tichishingirira Zimbabwe vakomana vasikana magorira mumakomo aiwa taimanya takabatesa For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tafumani.